Ora maitini. Pamusoro weda. Vanhu ava vakandinanga uroyi ende akasike kutanga. Kakawanda wachindinanga uroyi. Ndichi Wachinditi ndiri muroyi. pamusana pe. Pamusana pokuti pokutanga vakangondipindira mumba takarara. Wachinditi ndiri muroyi wachiti pane munhu akangodona wachibva kubhawa neiva. Wachitanzi obva ndonzi kuinda wadona zvikanzi ndarowa nezvishiri zvikanzi ndine ani zvikanzi ndina amaivhoni kuti waine amaivhoni wacho. Wakarowa mwana wangu wacho iye yani ini ndinanga ndamutuma kuti ndanopiwa change nahandazi yawa kuti anopiwa change wangu watenga airtime ye$10. Saka pandakatuma kuti ndanopiwa change andi kwaakaenda wakabva wasvika obva murowa pafenda akafenda na 6 andi iwo obva wambogara naye wachifungidzira kuti achamuka pawakaona kuti haana kumuka iye never tembo obva auya obva ati amaivhoni ndikati zvikanzi mwana wenyarohwa nehanzvadzi yangu nemunhu anonzi Pamela. Saka kurohwa kwaita arohwa na 6 o'clock saka taifunzira mwe achamuka saka nanhasi asati amuka saka handi munoona mwana wenyu. Zveshwadi ndakabva ndamuka ndobva ndaenda paground ndobva ndaona mwana wezveshwadi akaita sei akafenda airtime yakanga akaibata mumaoko nefoni anga akaibata mumaoko ndobva ndangoedza kumudira mvura ndobva ndaona kuti anoita sei haana kumuka ndobva ndanoshedza arume wangu ndobva ndavatsanangurira tikati handei kwasabu hatingangotonga nyaya iiteka ndobva taenda unomutsa sabhuku obva aramba kumuka ndobva taenda unomutsa sekretari wasabhuku obva aramba kumuka ndobva tati handei kumapurisa ndobva taenda kumapurisa kwatakazodzoka takasvikira watakura mwana wangu wamuenda naye kumuprofita vamuendesa kumaprofita iye tauriro yake akati mama ini ndakazopepuka na 3 o'clock ndapepuka na 3 o'clock muprofita uyo aindihedha achinditi anzi zvishiri anzi zvoni ndezvaamai wake vanhu ava varipo 7 audio yacho neiya akatorekodha iripo tinayo takatoisenderawo newamwewo ndobva ndati mapurisa patakaya nayo pagiraundi tepokutanga vakaramba mapurisa ndobva tazoti koimimi maramba chindipai siriyawo nhamba inoratidza kuti ndaita sei ndaripota mapurisa ndokwavakazoti handei patakasvika pagiraundi pakaitikira chiitiko ichi pamba peuno panga afendera mwana handi takangosvikira paine hembe dzake nezambia iye anga asipo nyakufenda wacho nevanhu anga asipo vanga vamutakura vaenda naye kumaprofita vakamuchinja dzanganadzo vakamubvisa obva dzisei ipapo obva wamupfekedza dzimwe obva waenda naye kuprofita saka muprofita uyo akati zvishiri ndezvaamai wake akabviswa hembe musikana nani ivava iye ndiye angatozva kuti akabviswa uyu ndiye angatoziva kuti abvisiwa nani isusu tokufamba nenyaya wainyaya sezvairi wakabviswa nani nani vakubvisa chimuzi vhesi yoteerera ivi angakakubata ndiani aibvisa ndokupi ndinoda kuti muone kuti tinotonga nyaya dzinenge dzakafabricatwa idzi nyaya dzinenge dzakabikwa umusikana anga akafenda aitoziva sei munhu akamubata nemunhu achibvisa heri yakafenda aiziva sei ndamukana 3 o'clock iye akafenda kana nyaya dzisina kana kutusha kwamambo tisatorere nguva hatidi vanhu vanoti kwamambo kunoripwa ndosaka handei zvikuitwa apa kasi nyaya ii tokuramba tichifamba nayo nokuti makwira chigara amai vakazonanga uroyi kushure mamuenza kuprofita aifembera uyo akamuka akazotega ndimuke ndokwara nekuhedwa haana kumuka nokuti angaita sei kuprofita arapachaita munhu aita sei ayo wakati andokwara kusobva nyaya dzimwe dzekwamambo unonakisa mwana akati pachipo chokuteerera asi chikaitika nzeve imamai mune mhosva yekutinangana nayo What's our good on the Mosa? Profita akatipita atakura mwana wechindana
akakuti imini maitakura mwana unochenda naye kuita muri chizi anga mamungamwiro sabhuku makamudza akati vanogara nasabhuku 3 sabhuku wenext village ava vakazoya kuzokira nyaya yavo sabhuku wachezoki haana kuuya Nena, pane nyaya nayo amuganga pane nyaya. Kuti wamuna wakwadza ukamuendese kuchipatara kana kumaendesa kuonekwa maprofita amadzemuna Amai, umbo kumana kwadare, mano nango koroi. Now, wongo pane video rawakamtora kumaprofita iyo akakuna kaendo kupi. vese Vaiti kudi. patakasvika pokutanga patakasvika panga pane mwana akafera anditi ndakabva ndatora mgumbezi nini ndobva ndafugidza uyu nekuti nini maonero angu ndaiona ninge semunhu afa uyu ndopaakabva afugunura mwana akati mungafugidze chitunha ichi chine basa reichitunha ichochi nazvo zvibvudzi zvenyu zvamunochengeta zvozvo uroi wenyu uyu uroi munonyepedzera kunamata uri uroi wenyu achifugunura kugeza chienda narwo ini nanakumpindura tobva tatongoenda kumaprofita ende akasike kutanga vanhu ava vachindidana vakatombondipindira mumba vakatondirwisa asi mistake yandakaita ndeyekuti ndakaenda kumapurisa kunomangara kutori nezviketi ndendakauya kunokukudare pamwe denyaya iyo yakaenzaniswa Ayo. Taenzanisa kasi mapurisa pakubata nyaya idzo. Maiziva kuti mwana uya kunyengwa nawo. kwete Matozvizira munhu. ndakazozviziva musi waakarohwa iwo Ndomangwaziva. ndopa ndakatozviziva Sanhasi mungoda kuti mufambe nawo muone kuti hamusi wavo. Kana kuti vanokumbira kuti genda izitaura kuti nechigumbi. Mamuri papi mimi? Mamuri chigumbi here kandi vaingotaura kuti. Mumbera mamutaura. Chakumbira negendo nyaya yenyu. Mugara mukombona ndi. Vasati vakumbira reggae. Mai ava vari kuti akasike kutanga akaenda kuzofenda uyu ndekechipiri. Ichokwadi here kuti makabva wapindira mumba sekutaura kwavari. Ndiani akamupindirai mumba amai? iye takudzwa na Alright. Takudzwa. Makamboenda kumba kwamai ava. Ava mai vaigara Lex mungamugomo vaigara saka vane nyaya dzavo dzavakadzikise mutambo vanoti vakagara pano mutambo vakagara pano mutambo saka nyaya yakuti ane zvavairi akakorwa nokumwa wavo ibva atoenda kupolisi nonga wabvunzwa newakamboenda kumba kwavo here Akaenda mukoma wavo. mukoma wangu Achivananga uroi. ivo vati hazvazvi venu uyi hwavo here pamusana pomukomana Usatenderwa. Mukoma wako ndiyakanamba kwe ava achivananga uroi. Alright. nyayekutoro namai vanobrandanesana navo amai vanhu vakapira vachitotuka vakanga vadonha mwana vanhu vakasvika vachituka vakasvika ambuya vangu vangu ari munhu amai ini ndandikumbakumu pakatika nyaya pakarova munhu iri ndandikumbakumu ndakazodeuaone sandi adonha ndakadora ndopa ndakamunhu ndikandika ndikamuka ndikasvika sandi zvishuwa akarara sandi ndika ndandibatwa nandisunga zambia nokuti akadorerawo vanhu nesongatomusiya akadorera akatobva mukumwe ndabata nokudziswa nokusunga zambia ndii ndati kufenda here kana kuti kunyepedzeti zvichotaura ndakati munhu afenda munhu ndinini kufenda kwandoziva munhu afenda zve2 hours handiti vanhu zvabokongandarani ndichipinda pamamwe njira ndakanzwa madhoyo kunga kwakuti mwani matumbu kunga kwambia munhu kuti ngori padhize ndipadhisa Ati mwanani? neawaramba ndokundakati ainidakana ndakati ndakafunga pamwe ndisekuru vavo pava vasvika vadokusenda ndititakuvuka munekuda kwenyaya ipi yekuti wabvunzirisana ndakati kumanjikana vari pamishewo vari kunetsine mukadzi wavo painjero dzekuti avubvunzirisana ndakunopedzeremavo kusimwaoneka tambo kwavo ati ndikatondopedzere masekuru vavo ndikatondopedzere masekuru vangu ndiva ndakasvika ndidondesernako kuti mungasvike muivae mukadzi muri mamutese mamutadzira nekuti ndakanyanonzwa dosvika mumatombo ndaka ndakasvika ndichisvika amai angu andibata hembe ati ndikasvika ndikati ndikasvika amai ari muvavo vangu vachipopota vakamira pamusi vakabata gundisi vachida kuti orwisane navo vanga vabereka mwana kumusana
Ndipo ndikati amaivoni muzalano nakwenda kumwana musana ndipe mwana mubereke ende kana mchiri ana muzalano nechi muzalano enda nemumba ndikutwara nekunzi pange amene ndipo kandikade bonsanduzira musi ndipo kandikade bonsanduzira musi vanditi kana chiri chihure machekese mwana una kuda kwachihure chenu manje kwakumwana wangu makanyepero ende kana muri kuroya mukasiro nambe nasi kunyampambani kumwana wangu makanyepero ndozvinoti vana vemapirisi vana aids azvinzwini amai anotiregerera andizvo ende munoita zvinhu zvinenge zvinani pamwe mboswinyai pamuregedza vana kuchaketidza amai handinachandokupai hamusumuroi ini ndazvona hamusumuroi hamusumuroi kasetimbogarika nawo siyeka chikomboni kutukira kungoshama-shama pese pese nyaya dzevana zvikupindirwa mwana ane 17 years udana nababa ane mhuri yavo musapindire mwana wenyanga asina kufenda number 2 ainyara kusunga mutango wavo haanganarete nyaya akatsinzinya kuona zvese akapinda kuona zvese zvikuita sei zviti itsotsi mwana wenyu sai nemugara zvakanaka hapana unoda kuona kudai nemugara zvakanaka sabhuku kana vanhu havataura manje nemodza sabhuku weko avatonge chaizvo izvo bati zvino hapana nokuwa 14 days garai zvakanaka mazvinzwa hapana mwanzika munhu nemugara zvakanaka muchimbuda pana hapana notuka nemunhu uye nemugara zvirai musati kana manitsa murume uende mumba kwenyu ona ingataura zviti sungane nomu chitenda ika kuti maita basa havachada kusumuka kuti makareka kutenda munochaji